Nisairika pamberi pangu, nisaidieza vikombe zangu, upenye nitende wangu, tekene nane na bibe zangu, ijipita, ijipita. Okay. Me again, Vigi. Gaffa, gaffa. Continue that. Did you see this one? How was it? Singa lonenge chimbwa hapa ne vanhu singa lonenge chiitwa boys ndakatomboga yoti munhu wari kuZimbabwe here boys. Chii chikuitika panapa? People they come in numbers, thousands of people. This was a huge crowd guys. Zvinoitika in a next country. But ndakaona ivo baba vakabva vangonyora live on Facebook vakati kuZambia kwava nerimwe jabhuna. So guys, never worry. Paya patinondika kuti tashaya show muHICC pakupera kwegore. Tava nerimwe jabhuna guys live in Zambia. Let's continue watching the full performance of Fungiti. Watch this.
continue, I wanna say shout out to every gaffer who is watching this video. Vakomana nevasikana nezuro ndakaona chishamiso chakaitika paLusaka, Zambia. Ground ndofunga mungozvionera guys pa first video randakuratidzai kuti mama kazara kuti pa. Zvokuti ndakatombofungidzira kuti vakomana vari kuti nyepera pa winged yari kuimba ari mubudiriro kana mugwanzura. But ndakazonyatsotarisisa cause I was live there. Vakomana zvandakaona vakomana winged, I think he truly deserves a new title. We have to crown him the new king of dancehall in Southern Africa. Because tarisaika wakomana. If we check in neighboring countries like Zambia, kwa akazadza in this ground live in Lusaka, tochitaisa Malawi, tochitaisa in South Africa, tochitaisa in Zimbabwe where he come from, tochitaisa in Mozambique, in other southern countries, who is taking dancehall to another level just like he did? Who is doing Zim dancehall, or who is doing dancehall in Southern Africa? Who can do a show like this? Guys, mafariro ari kuita vanhu zvinoratidza kuti baba they took music to another level. That's why you see kuti panopiwa ma-awards aya ikona iframa ikona anomirira Africa aya, he truly deserves it. This man, he has grown wings. He has now become a treasure, not just in Zimbabwe but in Africa as a whole. Thank you for watching, thank you for supporting. Until next time, make sure you subscribe, make sure you follow us on TikTok and Facebook so that you won't miss out anytime, any day whenever you post new videos like this. Thank you.